mushongano kwatikuita zvekare pachirongwa chedu chinonzi The Verdict is Yours, apo patinokupai nyaya dzemadzimambo akasiyana-siyana, Chief Bushu, Chief Nyamaropa, Chief Kandeya, Chief Makoni nemamwe madzimambo akasiyana-siyana. Asi nhasi tikukupai nyaya yekwaChief Nyamaropa, iyo ine murume auya kudare akati changamire, mwana waamai ava akamitisa mwana wangu ndokumva atiza. Regai tipinde mudare tinzwe murume achitsanangura kuti nyaya iyi yakafamba sei. Ini ndau yawo maripotera amai ava mwana wakamitisa mwana wangu ari underage. Saka mukomana chawo ndati havasukuwanike, saka iyo ndoaruza kuti mwana wangu. Mazo kutauro here. Pamusoro ichangamiro. Shuwa ndakaona Samuel Rauwe richitaura saizvozvo. Shuwa ndakaona Samuel Rauwe richitaura saizvozvo. Saka inini mwana wangu ndamubata ndamuudza. Asi panozoti kubva musi wechitatu ndamubata kubva ipapo foni yake iri kuramba. Handisi kuzviramba nokuti inini handisini mwana. Ndikuzvigamuchira. Iye ndiani umbo ndimutenda. Ari kupi? Mwana wangu akabuda mumagezi apera achingoendawo mumasambo inomundomwana. Saka kuti ndichimubata ndibatane naye handisi kubatana naye. Kabukataura naye pafoni mukamuudza kune nyaya yekuti? Ndimutaurira. Mukamuudza? Zvino tiri kumuda. Ndiri kuzvinzwa changamire ndikupedza kumutsvaka. Ari kupi mwana wacho naye? Mwana musikana ari panapa. Aripo? Bila mundura aripo here? Simukatoni musikana wacho? Grievance. Unokauya? Asida kuti uye kunoda kuti uimire ikoko. Une makore mangani? Pamiri pako pane mwedzi mingani? Ari makore mangani komana? Anokwanisa 19 years. Ana engineer. Zvazvinoita mukurarama, vanhu vanorarama norudzi rwakasiyana-siyana. Vamwe vanhu munotarisana pasi. Zvinoita makesisi kana auya kuno manje anonetsa kuti kuno uku kwakasiyana nokuti kuvillage, hakusi kuvillage level. Kwaane mutemo unotsvaka kuti kana zvadai so zvinofamba sei. Mudare muno nyaya yekunyangadzwa kwevana vachiri underage vachiri vadiki. Munobhadhariswa anonzi madamages. Madamages ane makosi avo anobhadhara. Haabhadharwa kupfuma but anobhadharwa madamages. But tiri kuti isusu nyaya yenyu tainzwa but haisi straight chikonzero. Muparo umhosva hapana. Nyangwe tateinzwa muchiti munoiziva asi toda mupari wemhosva. Tsvagai mupari wemhosva muenda musi wa12. Ndinozvinzwa changamire asi ndinokutaurawo kudikiwo mashoko anondibata chakanaka zvokuti kana vamwe mukati mefreji mashoko yeye yakambosvika mukati menzeve dzavo. Saka zvinondibata changamire. Baba ava naamai vomwana vakambouya nguva yadarikei vakatora mwana wavo pano zvakanga zvaitika handigonawo zvitsanangudza. Vakamutora vakaenda naye. Saka ndiri kubvunzawo zvangu changamire kuti vomira kutaurira unogona kuti ukagara apo uchitaura zvakanaka uchipara mhosva. Bhozi munhu wautaura nemutongi chaiye. Ini kana ndikagara panapa paunofungidzira kuti apa ndo pakanyaya zvese ndinozviziva. Zvanga zvakadii kuti wamirira nyaya yako kuti mwana wako utagwe musi wa12. Unoona kutaura muvillage muno vanhu varimo. Muvillage muno madzimambo. Muvillage muno masabu. Muno maloyazi yani. But ina nditaudze kana ndasvika apa ndosaka mamboona nyaya ndadzimisa yasabhuku yawo pandati akanyora tsamba ndiani. Akakupa nzvimbo ndiani. Atimbodhunyirira iwewe tatonga vanhu vakawanda tokotonga straight kana tasvika panyaya. That's all. Dismiss next case.